Mama! Ah. Hey. Yeah. Mama! What do you say? Mushi mushi. Makadiko mama. Siwa pieng. What do you say, mama? Mama. Uyu ndiye Muroora wenyu. Musika nawo. Ndiye musika wangu. Ndiye. Abantu mama wangu. Chakona nakuzwe mama. Chakona nakuzwe mama. Ndiye. Pane padopa ndikakurira ini. Panaba, Jesse, Papa, nobody got a pasta in here. Philip, whom can I go here so to a pam? Let us in. Am I even there and you never heard of it? What? I tell you, I could take it. I tell you, I can take it, master. Mama, in you, dear Abba Bang. Chida Moya, I'm back at the Mapat. You want to know die, ma'am. Plus, it ain't nothing but a numb. You won't know what it is. You have a step in my back at that. Mama. Kurisisa zvekudaro zvinomamuka. Asini ndoandoda. Ine ndakatesa kuti imimi samai vangu mwe munondi support. Ndimubereki kwangu. Mondi support pane munhu wandinoda. You want me right here. Uri kunyatotora mushe mutoro wangu. Mama. Imimi mafungo kuti. Uri kuda kunamisa kuti kumukadza kadai. I'm right now.